Kilati Aliveta Navigator andijua iwona vanhu zvavakashatira kusitara baba tinoda kufara nekuti kana matimutsa chasara kuenda kunorara. Ndiani yakati chidhakwa hachizive Mwari nekuti yakagadzira doro njere yakapiwa nani. Tiri vana venyu baba tinoda kumbofara panonakidzwa vamwe baba tidi kuzosara. Machembere ndavadedza vanditi kutamba vanonyara mukadza kwamonetsana pachenyu izvozvo zvakasara. Kuenda kumafaro tinototangata namataiko kana tikadzakwa tinototangata namata baba. Kuenda kumafaro tinototangata namataiko kana tikadzakwa tinototangata namata baba. Papinzwa mnamatotadzinga mhepo tawanirwa nyasha samai vajesu uye nemasaidha ndinoda lepo tawedzera nyama isaipatepo padzingwa nhamo urombo ngobve pano wanga wandinyanyira ini handikude nhasi dombofara hapana zvekumbonyara. Mwari vanochengeta kunyangwe vari kurwara maiona varume. Kuenda kumafaro tinototangata namataiko kana tikadzakwa tinototangata namata baba. Kuenda kumafaro tinototangata namataiko kana tikadzakwa tinototangata namata baba. Wona manje takupera mari kudai Jesu vachiuya vachinja mvura tombonwa waini nekuti ndivo muchengeti. Famba nezuva muneti munyangwe ndiite 70 famba nezuva muneti. Kusitara baba tinoda kufara nekuti kana matimutsa chasara kuenda kunorara. Ndiani yakati chidhakwa hachizive Mwari nekuti yakagadzira doro